invite someone, panokwanisa kunge pane munhu ari kutoshupika yapapapa kuti ndozvifambisa sei, ndoziva sei kuti munhu ari serious. Musikana wayo ndoziva sei kuti ari serious, mukomana wayo ndoziva sei kuti ari serious. Handiti achida kubatsirwa but mari asina. Vamwe vanhu vatambura nekupinda marelationship. After I did my part 1 of the live streaming, a lot of people were coming through nema-questions nezvizvi. Saka kana uchiziva kuti wamboya kuinbox uchindibvunza mibvunzo, uchandibvunza futi ndapanapa ndadzoka because vamwe vanga vakarara because of time difference. But I'm back, okay? So you can be free to invite someone. I'm just going to keep it for a few minutes for people to invite each other, and then I can go ahead. I'm not going to be here for too long because of the time difference. Kunoku time dzinenge dzatofamba kunoku. Saka ndingokupai ka time bichana. Just make sure you tag your friend, tag a family member or someone you know has been struggling kuti azive, especially men, because I did part 1 with the girls, but it's also good for you to know in case you are giving your men mixed signals and achazivi manje kuti are you serious, but you are kuziva zvauri kudawo. Rongekawo kuti mukomana paanouya kwauri anoonawo, you know the Bible says he who finds a wife has found a good thing. Ndandichitaura makuseni. For that Bible, for that man to see a wife, a good thing that will attract favor from God, that will attract grace, that will attract zvinhu zvakanaka zvinouya muupenyu. Unofanira kunge uchiratidza kuti uneka kungwara-ngwarawo so, uneka kuchanga winako so, kuratidza kuti ukuziva zvauri kuda muupenyu. Anditika. And iwewe wacho, you have to be settled, sound and stable in your mind. Usati wambotofunga zvekudanana nomwe munhu, unozvida here pachezvako. Ini ndozvida ino, kwete zvekudada kana kuti chi, is pride. I love myself so much. Kana uchizvida, if you love yourself that much, yokuziva kuti I'm created by God fearfully and wonderfully, then ucharatidzawo kakujekawo so. Andimuonawo ndakagezawo panapa. Ndakazora-zorawo, ndakaitawo sei. Kana usingadi kuzora, it's fine. Be real with yourself. Because munhu acha muupenyu hwako anofanirwa paanenge achitsvaga the wife yatataure, ngaawane uri panzvimbo yako yaunotarisira kuti kana ndaroorwa, this is who I want to be. Kana uri munhu anofarira zvokupfeka madress marefu, ndizvozvo ikoko. Atida vanhu vanozoti kana waenda nyenga vana vevanhu oti izvoni mapinda murelationship manje maasirias oti handidi mukadzi anopfeka hembe pfupi, handidi chichi. Munhu iye wakamona achipfeka hembe pfupi dzake. Kana usingadi iyeye, tsvaga vanopfeka nguo refu. Handiti. Kana uchida vanopfeka mamini, ibva watofunga zvauri kuda izvozvi semurume kuti uda unotsvaga here vanopfeka mamini. Iwe muonekwa wakamira pai, mira panzvimbo nezvauri kutarisira. Kana uchifarira vanhu vasingazoriwo mafoundation, vasingazori lipstick, chibva waregedza kutsvagawo munhu akazora lipstick. Iwewewo kana zviro zvanofarira, zora lipstick yako izvozvizvi. Usanyepedzera kunge uri zvausiri. Don't pretend to be who you are not. Kana usingafariri zvausingafariri, usaita because uda kuattracta vanhu. Handiti. Kana usingafariri mukomana anoenda kuchechi, chiregedza wakakuenda kuchechi kwache koko uchienda kunoita serious uri koko kuti utaimire vakomana vamukwaya ava, vakomana vamupraise and worshiper. Iwe wapedza kutaimira vakomana vamupraise and wazororwa, hauchadi kuenda nemukomana wayo kuchechi. Saka vakomana I'm telling you kuti ndo zvimwe zvinhu zvinokwanisa kuitika izvozvi zvokuti vanhu vanonyepedzera. Vasikana vanokwanisa kunyepedzera kuti they pretend to be who they are not. Not everyone, some of them. Ndandichitaura, musandibvunza kuti kwavakomana because ndatotaura nezvakomana. Go back and watch that live streaming yandatama kuseni ndichitaura nezvakomana. Unofanira kunge uri munhu ane order. Handitika. Uonekwawo uri busy neupenyu hwako. Usangoita munhu anomirira kuti hanzi ndozoroorwa, kumirira Gilbert basi kuti ini ndoda kuzoroorwa ndokuti nditokwanisa kugara zvakanaka. Put an effort right now. Endeavor to be a prosperous someone, to be a successful someone in your own right as an individual. Sedunga munhu. Pamunozosanganawo nemurume, inga uri munhu ane something to put on the table. Kwete ngotaura nyaya dzekungoseka zvisina nebasa rese all the time. Yes, it's good to be joking. It's good to have fun. It's good to work hard as well. Rongeka mukore uno haucho kuchati hanzi unokumbira murume madoma. Unokumbira murume madoma, mari yemadomasi, mari yenyama, mari yekunotenga sauti. Hatidi izvozvo. Chitoonekwa utori munhu uya akatorongeka zvoti even mukomana anoya hangouyi rangotorwa nedzungu raputa mbanje rakadhakwa rangouya rangosvika ritaura kuti unofanirwa kunge uri munhu wekuti
a man should think twice before they come and approach you. Ndoda mbotanga nambotaura nezvasikana ndozotaura zvamunofanira kutarisira sevarume. Handiti munhu ngaatofunga ka2 ngaanamate ngaafaste azive kuti kuna Gladys ka akungoendwi, kuna Selina akungoendwi, kuna Primrose you just don't go, kuna Martha you just don't go. Handisi Sisi Mary Martha, ndinonzi Gladys Mutongoreya. I'm in Australia. This is diaries yekupi yeku-Australia. Handisi Sisi Melly. Ndakafanana Sisi Melly here nevasikana. Vanhu vanongonditi Sisi Melly, mucharohwa Sisi Melly ameno zvenyu. Ina handisi yellow bone saSisi Melly kani. Charohwa ameno zvenyu. Endi kuno kuti nongokama kamusoro kudai because handina vanhu vanondigadzira musoro vhudzi rungodambuka here. Mondikombeya naSisi Melly sure asi china. Anyway, know who you are. Know what you want as a woman. And I want you to know kuti desperation ndiyo inokonzeresa vanhu kuti chi vazoita zvinhu zvisina nebasa rese. Pipi ndiri kukunzwa kuti hanzi mabasa towawanepi. Kana basa risipo haripo, unofanirwa kutsvaga zvimwe zvekuita. There are so many people that I'm teaching and coaching kuti uite something else for yourself, my businesses, all those things for your own selves. You can do that. You can do that. Ngwarai ko vari kushanda vachevo vavo vari kushanda wani. Ukaona zviri kuramba zvekushanda izvozvizvi, unokwanisa kuzvishandira iwewe. Be an employer iwewe. Tanga kuzviemploya first, wozoemploya vamwe. Saka rongeka, ma-strategies ari kuhobo. Izvo zvitine seminar tiri kuita, business seminar tiri kuita musi wechitatu apapa. Vamwe vari kutobatsirika ipo papa. Saka ngwara. Know that singleness is not a case. Kuva musingle, whether single parent, never married, divorced or widowed, haisi case. Wakaropafadzwa, Mwari vanokuda the way you are. Saka usaita desperate to a point yekuti unongohakira zvese just because hausi kuziva kuti ndonanga kupi ndoita zvipi. Hatidi vana hakire panapa. Toda vanhu vakarongeka. Now, ndati he who finds a wife has found a good thing. He who finds a wife has found a good thing. Iwewe unofanirwa unge uri a wife material. There are so many girls out there that are not wife material. They are just girls. They are just girlfriends. They cannot settle. They don't know what they want. But kune vanhu vato mature enough who know what they want and they are ready to be a wife to someone. You are already matured enough. And this kutaura zera panapa kuti wane 40 years. To be mature, you have to grow spiritually, psychologically, mentally and intellectually. Kuti unokwanisa were kusolva ma-problems. Varume muri kunza zvanditaura, munofanira kutsvaga ma-qualities andiri ndo unofanira kutsvaga mukadzi waunoti ndoda kuroora uyu. Anokwanisa here kusolva simple issues. Does this woman solve simple issues? Ma-temperament ake akaita sei? Munhu uya here ane balanced temper. Inini I always say temper is good until you lose it. A lot of women out there, nokuda kwama-frustrations, ma-circumstances, ma-situations avapindana nawo muupenyu, they are not patient anymore with their men. They are not patient. They are arrogant. They are prideful. They are loose. Unongoti 2 minutes watovhura makumbo. Iwo mukomana ukaona musikana ari suggestive, anokuratidza kuti ada kurara newe. Be very careful. Be very careful. Run for your life. Unoziva sei kuti vanhu vangani varara nawo kunzoko? Unoziva sei kuti vanhu vangani vari kuita nawo izvozvo? Kune zvirwere zvakasiyana-siyana. Kune zvirwere zviri kuuraya vanhu. Chirwere cheshuramatongo, ma-STDs, different kind of diseases. Unofira mahara. Mukadzi iwa munhu akadzikama. Vhara makumbo ako. Ukaona murume achikusiya because uri kuramba kurara naye, that man was never meant to stay anywhere. Pane musiyano werudo nelust. Kuna vamwe vanhu vanouya kuda kukushandisa, kuda kukudya, kuda kuita zvese zvozvo. Imimi varume, you got to know kuti kune vasikana vanouya kuda kuzongokudya chete. Yeah? Vada kukudya zvese zviri muburugwa nezviri mumaoko. Mazvinzwa, zviri muburugwa nezviri mumaoko. Variko, kune ma-sex addicts kunzoko. Kune vanhu vasingazivi zvavanoda. Kune vanhu vanoda kuzongodya mari dzevanhu. Ona uchidouble crosswa. Mukomana 1 anenge achifunga kuti ndine musikana 1 and yet there are so many men ainaye. How do you know? Munhu iyeye haasi committed musikana iyeye. Anenge asiri committed. Anenge achingoti mhanya hither and thither. Haakupi a direct attention, focus, mixed signals, mixed feelings. Ukaona musikana achiti ukamutumira message gore asingapinduri, initiate wokuratidza kuti ari interested in you. Iwewe ndiwe unongomutanga chete every time, ndiwe kungomutanga chete. Anditika unofanira kuziva kuti haasi interested, utomunyangadza.
mukadzi uri kumusvota wasusori henyu ndiri kutaura chindau changu pano chimanyika changu panapa unochitomunyangadza munhu iyeyoyo ari kuratidza kuti handisi interested iwe unongoramba uchingopusha chete unoramba uchipusha unotumira mameseji ndiwo ukasatumira yaatumiri that girl never checks on you ndiwo unongoita check ndiwo unoinitiata maconversation pasina maconversation awainitiata iye anenge akangoti zi hambotauriwo kumboratidzwawo kuti anodawo maybe at least kuti muendo somewhere together ukainitiatawo maybe kuti let's go out for a date, let's go for dinner, excuse after excuse. Kana akauya kwacho maybe ada kuenda kure newe kusina vanhu kuri isolated or anokudza kuti ndoda kuti ndichengetedze relationship iyoyoyo privately. And it's good to run into being a relationship. Sometimes it's good for you to start as friends, but don't drag it too much as well if you have an intention of getting connected into a more intimate level. Mukazonyanyozvidrega too much azvizobudi mushi. Munhu anopedzisira kushaya kuziva kuti uri interested here kana kuti uri kuita zvemajokes noupenyu hwangu. Funga zvauri kuda, ziva zvauri kuita. Every relationship should have guiding principles and direction. Haungogari nemunhu zvisina nedirection. Asi wewo musikanawo usaitawo speed ka. Speed haidiwi. Mirira, be patient. But pane patience acho padzinozogumira ukaona kuti hazvina kwazviri kuenda, unofanira kuzivawo kuti rega ndipfurire mberi. Even communication. Kana uri murelationship, you have the freedom to communicate. Uri mukomana, musikana ari kuratidza mixed signals. You have the freedom to ask. Hauna kunzirowa munhu, hauna kunziita rude, hauna kunziita rough. Gara pasi nemunhu. Womudza kuti gut feeling yangu iri kunditaura there's something seriously wrong in our relationship. Because gut feeling, it's like your second brain. You were given a gut feeling by God. Chibundu chache, kuti chibundu kandizi ndochisana sei noshona. Gut feeling zvinhu, it's an inner feeling yaunonzwa so yausingakwanisi kutsanangura kuno umwe munhu. Iri kukuratidza kuti zvinhu zvinomira mushe. Tomboti muri mese nemusikana iye anongodaira mafoni achiti ndichakufonera handina nhingi kana kunyepa kuti ndiri kubasa kana kuti ndiri chichi zvonzi vanhu vanonetsana nendisingadi kuti vanhu vazive kuti ndiri kupi. Mangwana ndo pazviri achingotaura zvinhu zvisinganzwisisiki. Ari kutora tokuratidza kuti one pane umwe munhu aripo ari kutomhanyisa ndima iwe uchifunga kuti uri kumhanyisa. Dzora speed pakubudisa mari. Unzisa here bhangu musoro bhangu uri kundidzwa here. Dzora speed pakungobudisa mari. Kune vanhu variko vanakakara kunona hudya kamwe vari kudya varume kunzoko vosara vachichema. Havasi vakadzi vega vari kuchemedzwa nevarume. Hamusi kudanana because of financial gain ka. Munhu iye anofanira kunge ari financially stable. Unoda kurorana nemunhu sei iwe usina chauri, usina kana chauri kuti kana madomasi chacho hawasi kutengesa kungotapuka and unoda futi zvinhu. Uri musikana anoda zvinhu. Unoda kuzora malipstick, unoda kuisa maeyeshadow, mafoundation, mari yacho usina. Unofanirwa kurarama, ratidza kuti unokwanisa kurarama upenyu hwekuwana nehwekushaya. Kwete kuramba uchiti ukangodanana nemunhu 1 week akutondisirawo mari mufoni. Akomana vana Gilbert ngwarai mazvinzwa kunze ukoko akunomira mushi. Kuna vasikana vamwe vakarongeka wokuti ukagara naye pasi so anotokubvunza. Ukaona kana uchida kuona musikana waye ari serious, ari interested. Ukagara naye pasi so anotokubvunza kuti okay, what are your plans? Uri kufunga kuita sei? Zvinhu zvako zvakamira sei? Uri kuenda kuchikoro here? Are you working? Uri kuita basa rei? What are your plans pamberi apo uda kuita zvipi nezvipi? Mukaona munhu anokubvunza izvozvo, iye ari ready kukupindurawo mibvunzo yake. Musikana anokubvunza mibvunzo iyoyo ari kuratidza kuti I'm interested in you and I want to know more about you. Anditi without being too forward like morning urine. Anditi ka anenge achitira kuda kunzwa kuti wakarongekawo here semukomana. Iwawo semukomana, those are the things that you're supposed to ask your girl. Kwete ngopwipwinyika muchingomhanya up and down, mukaenda kubhawa, mukaenda kupatino, mukadai. Yes, those are part of the things zvamunokwanisa kuita muchifara zvenyu, but pane nguva yekugara pasi muchitaura zvinhu zviri serious. And unowa kuona kuti time yacho murelationship reasonable. Anditi saka iwawo murume unofanira kubvunzawo musikana uyu kuti urongo hwako ndehupi, zvakamirawo sei, uri kuitei, chicho ari kuplana kuita maybe in the next couple of years, all those things. Ukaona munhu achiramba achiresista neinformation yake, make that girl loved and cherished wo imi wakomanene. Munhu kuti azotanga kuita open up ka anenge atoona kuti ari kudiwa, anenge aona kuti you care. For a girl to be vulnerable, to express herself unreservedly to you, anenge aona kuti you are showing care, your actions and your moves and your words zvinopindirana.
akusi kuti nhasi wataura izvi mangwana action dzako dziri kureva izvi. You tell her I love you, asi uri kuenda kunoshaudhana naye uchimurowa uchimupusha uchimudhonza dzeve uchimusunda. Musikana akadaro haamiriri tsvina idzo dzedzo. Either they will move forward with their life kana kuti anokuiginwa kana kubloka. But anyway, I wanted to say maturity is very important. You can have misunderstandings in relationship. Ukaona musikana wakuti mukangonetsana akubloka. Mukanetsana akubloka. Ibva waziva kuti hapana kana direction. Hapana kwamuri kuenda. Even kana maroorana kwacho itype yekuti anokupa cold shoulder mumba imomo. And haana respect yaanokupa. Usadanana nemunhu asingakwanisi kurespect. Usadanana nemunhu who cannot honor you, who cannot submit. Ndogara ndichikuudza kuti submission ka haisi manipulation, haisi abuse or oppression. It's a mutual understanding, a mutual agreement inoitika without verbal communication ekuti munhu akaona ndiri kudiwa anoita vulnerable ozviexplainawo otaurawo zviri pamwoyo pake muchimuvha makadaro handiti. Now kuti azotanga kuita open up like I'm saying, munondibvunza mubvunzo yenyu ane long distance relationship nechinda kudze I'm a relationship coach by profession. Saka you can ask me all the questions later on. Handiti. Ukaona akukuintroduce kushamwari dzake, akuintroduce kufamily, akutanga kutaura kuti when I was with my friends today, I just mentioned ndanchitaura kuti natondera takaenda kudhina nezuro. Makuluzi iwaya ari kuratidza kuti ari interested and ari serious. Ukaona asingambotauri anything about you kushamwari dzake kana kubasa kana kumba kwawo kana anything, no one, nothing. Pane iri kutambika underground. Muchiri 2, 3, muchiri 4 pamusikana iye. Haasati aziva zvaari kuda. Kana akuziva zvaari kuda, anoita straight kudai so. Unozoona maybe zvinotanga maybe mazuva kune masocial media, kune maInstagram, Facebook iwaya, meno, Snapchat idzo dzinotaurwa wati. Unoona musikana serious, anotanga kuti mukaendawo somewhere ari proud of you. Zvekukudawo kubudawo achikuratidzawo kushamwari dzake kana kuti kana mawirirana. Okay? Social media haisi yemunhu wese, vamwe havazvifariri, but you have to be very careful kuti hakusi kusazvifarira because ari kuziva kuti ane dzaari kutamba akazoonekwa makagara murestaurant newe yanyaya. Those things are supposed to be talked about. Garai pasi mutaurirani. Inini handidi kunyeperai, ndadhila nemasituation akawanda evanhu vandinobatsira like as in coaching. I know some of these things. Pane kuramba kuenda pasocial media kunonzwisisika, but munhu achikuratidzawo to close friends and family and all that matters. But ukaona kuti kushamwari akuhama nezvimwewo nothing. Social media anokudza kuti usandisa, ukanzwa musikana anokudza kuti nandifariri zvesocial media, asi aripo pasocial media, ane page rake, ane zvese. Haatombodi kana kuita mutual friend yako. Handisi kuti itaima mutual friends, but ndiri kuti be very careful because kune vamwe vanhu vanokudza izvozvozvo because vanoziva kuti vari kutamba underground. Vane dzimwe tsoro dzavari kubojingirisa, hava serious newe, and apa vari kutsemurwa bhanzi. Fanike vana vangu kwangu vamwe vacho vane mbiri chacho zvekuti anofunga kuti it's their right kutengerwa airtime, mafoni, zvekupfeka, rent, zvese, medical bills, everything, even nechikafu kumba kwawo, zvese. Ukangoti taakudanana yatoo nyaya, wakutoita kunge sekuti mukadzi womumba, and yet muchiri kungova musikana apa anenge uchidamburwa nepakati kusara wasvuka zvokuti havasi ana Bridget vega vari kuchema, ana Gilbert muri kuchemawo futi. Wisdom ngaishande. Namata kuna Mwari, fast and pray about the woman that you want to spend the rest of your life with. There's nothing zvokuti anze she's sexy, she's this muchifurirana nekuona physical body. Be connected, be intertwined spiritually before you are physically. Make sure the person is your soulmate before you think of anything else. And now kona munhu asingambo kurespect time wise, musikana asinga respect time, ukati ngatisangane nguva dzakati anoita zvemusoro wake, ngatiende kwakati musi wakati, excuse after excuse after excuse. Ziva kuti hazvinomira mushe. Munhu ngaave time conscious, munhu ngaarespect zvinenge zvataurwawo neumwe munhu. Ndo panotanga respect, panotanga respect yacho ipapa. Ukaona uchingoti chero zvazvaita hazvina kana direction, haaneinazvo ende hapana sorry, munhu asingakwanisi kuti sorry, it's a red flag. Munhu asingakwanisi kuadmita achinge akanganisa musikana it's a serious red flag. You have to be very careful. Munhu anongotaura asingakonzidi feelings ako iwewe semukomana wake, be very careful about that person.
munhu ari controlling, anongoda kuti nepasiri necessary anokutreka, anokucheka kuti wafamba sei, waita sei, zvese zvese. There is a difference between caring and to be possessive. There are some people who are narcissistic out there. Wekuti uno regret kuti wakadanana naye sei. Now, I want you guys to know kuti you need to take a step back as well. As much as girls do the same, take a step back kuti one kuti anokusuwawo here. Does this person actually miss you? Ukaona usingambosuwiwi 1 week usina kumutumira message haana zvaanoita nezvazvo, mozoti futi next time kana awatanga odzoka. And after a few conversations, ndiri kudawo kubatsirwa chakati, ndiri kuda chakati, zii wamubatsira zii, next thing madzoka futi 1 week 2 weeks chimbosia. Ukaona type hiyo yakadaro, ziya kuti hapana chauri kufira, hapana, you are wasting your time. Now I want you to know, sevakomanawo futi, vakomana vanozviita showing desperation. I don't know why. And the Bible says he who finds a wife, vakazara vakadzi kunzoko vari marriage material variko. And iwewe woswerera uchiita desperation dzekuti munhu ari kuratidza kuti haasi kuda, unongoramba uchipusha. Ndakaona munhu achimwa mushonga kalive panapa. I'm one of the celebrities vari kugweruko, handinyatsiziva zvezimbabwe, ndakabva kudhara, but ndakaona munhu achimwa mushonga panapa wemakonzo, murume live streaming, kuti upenyu hwangu hwatopera, ndarambwa nemusikana wayo, kuti ange munhu akajiswa mushonga ndarambwa nemusikana inini, handichazindoita sei, hauchazitoita sei, uri kutoratidza kuti hauna kurongeka, uri kumwa mushonga wayo. How sure are you that you are going to die? Hakuna here vanhu vamunoziva vakamwa mushonga wakasafa, wakasara wacabbage, ndiani anozokuchengeta? Life is more than zvekuva desperate. Don't show desperation. Ekuti unodanana nemusikana hauchatozivi, chese changonzi ndiitire waakutoita, pane kumwe kupa kunokonzeresa, kupa kunourayisa. Handitika chese hauchatochengeti kana wabereki, kana kupawo hama nechamwari rubatsiro focus iri pamusikana iyeyu. Unofanirwa kurelaxa. Don't be desperate semunhu wemurume. Musikana anotanga kuzofunga kuti okay, munhu inda ari desperate kudai munhu wemurume. Why is this man so desperate? Fanika vari kudiaspora kunoku. Munhu anenge akutofunga kuti uda kumushandisa kuti uye kunoku wozomudhamba. And vamwe vakazviitwa, vamwe vari kuzviitwa. Saka we have to be very careful, especially ma long distance relationship. Vanhu vari kudhambwa kunoku, vashandiswa, vadaro. Don't show desperation. Be balanced in all you do. Communicate effectively. Anditika, communicate effectively. Don't show desperation. Kana une madowns nezviri kuita musikana wako asiri kunyatsokuratidza zvinhu zviri straightforward, talk to her, communicate with her. Kana usingakwanisi kucommunicate naye, zvino unenge uchiti uri kuitei, unenge uchimutya, iwe uchidanana naye, mumba macho munozogara sei? Ukanzwa musikana achibvunza, saka unoda kuzoita vana vangani, saka unoda kuzogara kupi, kuchechi muri kuenda kupi? Kana watoda zvechechi, ndatichi rorana nemunhu wekuchechi kana zvauri kuda. Kana vasingadi zvechechi, tsvaga zvaunoda, ndozvaunofanira kufokasa nazvo izvozvo, because mangwana unozochema. And kuna vamwe vari kubwaira, vanhu vevarume vari kubwaira kuti haafungi kubvunza zvinhu izvozvo kune musikana wake. Maroorana, mukomana anga achienda kuRoma, musikana ari kuenda kuZayoja, ndingopa as an example, Methodist or whatever. Maakuda kuzotanga kubvunzana kuti enda kuchechi kupi, imaroorana manje, hanzi nekuti tiri makristota, saka there's no need. It's important for you to know that. And musikana wamwe ari serious, unoona nekuti ari kana mazo introducer, kana wambi introducer, because vamwe vanotoita kunge waginya bvuro, usaginya bvuro. Kana wambi introducer, unofanira kuwacha futi carefully, because process ka hamusati maroorana. Kaona munhu ari argumentative, musikana ari argumentative, asingafariri hama dzako, siyana nazvo mwana mukomana, siyana nazvo musoro bhangu, pfuurira mberi noupenyu hwako, taurirana. Now, ndakutora mibvunzo yenyu now. I'm taking your questions. Anditi ngandisebere padhuze nefoni yangu. I think it's more important for me to answer questions, because vamwe vanhu vanenge vachida kubatsirwa like I said, but havana mari yekuita sei, yekuzobhadhara kana vakuya kuconsultation. 61405864800. Okay. Okay. Now, those who are interested, vada kufona, vada kupindurwa mibvunzo yavo, I'm not going to be here for long because inini nditori busy, but ndoda kubatsira umwe munhu pano.
nhamba ndidzodzo WhatsApp call, WhatsApp messages. Kana usina chance yekuti uende kune izvozvo, you can put your question here. Saka while I'm waiting zvangu ndichimboona kuti pane munhu here apa arikuda kubvunza chi? Ada kubvunza mubvunzo. Regai hedu timboita hedu zvemusic ndichitarisa pa thing up. Going through ma questions enyu ndiona kuti pane munhu here ada kuita se kubvunza mubvunzo. Unokwanisa kunge usiri kutoziva kuti musikana wako wacho ndozvifambisa sei and all that. Ndoita sei semukomana kuti ndiratidze kana semusikana. Kuna vamwe vakomana vanga vachida kubvunzawo makuseni. Maybe you missed the opportunity and you want to know. And right now is the time for you to be doing that. Ndiri panapa, I will answer your questions for free. Right? Ndakupindura mubvunzo yenyu. 864800. Okay? Let me continue. Regandidzokere vada kufona. You are free to do so. Ndiri kumbotraya kuda kuverenga hangu macomments panapa. While I'm waiting for those who need my help. Feel free if you want to call. Okay. I'm seeing people who were there in the morning as well. That imwari wakuitire zvakanaka skana. Ndikuverenga macomments ndosaka ndiri kuseka zvangu. Hanzvadzi dzedu dzoperera tu. Ini ndinoperera zvisingaite. Apa ndine munyama. Shame on you. Sadaroba. Morning. Is it possible? Okay, let me read this. Is it possible kudanana nemunhu for 7 years? Ukabvunza zvekuroora, the answer inenge ichingonzi soon. Ukatoti ngatisiyanei, anoti wakuda kuneta, wasvika. Boom, 7 years later you are still dating. Hey guys, let's be serious here. Now, who does that? Let me tell you this. Inini munondiziva ka you can say ndiri rafu ndakazada. Amudi kuudza chokwadi. Munoda kurohwa kubhabhadzirwa kumusana ndo zvamunoda. Manje ini ndinokuudzai chokwadi mosaridza zvamunoda kuita. Because I want you to be happy guys. I want you to be happy. Hazvibatsiri kukuudzai nhema kana kukubhabhadzira kumusana when things are not okay. Ukaona mukomana anodanana newe for 7 years. One, asina kukuintroduce kufamily, kushamwari, hapana engagement, nothing. Muchingochovha makadaro. Pane zvauri kumitira zvausingafanirwi kuita. Anditika? There is something that you are doing that you are not supposed to do. First thing, you are showing desperation. Men are very good at seeing desperate people. Ukanyaso kumuratidza kuti ndiri serious, handisi kuchada zvemafani newe. If you want to be in my life, we need to move, to make moves. I'm not growing any younger. I'm growing old. Munhu iye achakuratidza kuti ari serious. There's no need for you to go round and round in circles. Nemunhu asiri kuziva zvaari kuda, nemurume asiri kuziva zvaari kuda. Second thing, unokwanisa kunge uri kurara nemunhu iyeyoyo. You are giving that man the privileges of a married person. You are giving away the conjugal rights of a married person to a boyfriend. Boyfriend as murume wako. Sexual intercourse is a blessing from God for people who are married to enjoy. Saka kana munhu uri kurara naye, you have moved in, you are living in the same house and everything else. What is the point of him going to get married? Makutochaya mapotoka, muri kutoita zvechihure. Saka anoswerera achienda kunobhadhara. Wazvipira kuti ndo zvauri kuda. So as a result, munhu yeye haambo kutori serious. Stop opening makumbo enyu, musavhura makumbo. Siyanai nazvo izvozvo. Munhu anokunzwira hawi dzekuda kukuroora achianticipate kuti akomana Gladys akamboita sei, Gladys ari sei. Munhu akadaro iyeyoka ndiye munhu anokurumidza kuita zvinhu ari genuine. Not out of impulsiveness, out of maturity and desire and love yekukuda chaizvo. 7 years, I can promise you, I can tell you right now with my eyes closed and my eyes open kuti une zvauri kumupa zvaasingafaniri kupuwa semukomana. And don't blame that person because ndio uri kumupa. If you say no kuti inini handichada izvozvo after 7 years idzodzi taurira munhu iye kuti zvokurara tese handichada. I have realized kuti this is actually wrong. Apa wes uri kurara naye usina protection. Ibva watongomuudza zvekucharara tese hatichatomboiti izvozvo shamwari.
ndadiscover and ndafunga ndanyatsogara pasi kuona kuti we are doing zvinoitwa navanhu vakarorana, ndosaka tiri kungoita round and round in circles. Saka handichada zvokurara newe. Kana uri kuda kuita serious zvokurora tirare tese, unoziva zvekuita. You will find kuti munhu iyeye will either block you, will stop calling you, will stop seeing you, and you can tell kuti wanga wachishandiswa. Ndozvandati be careful. Unobva watoona kuti wanga wachishandiswa makoresa, wanga wachidyiwa mahafu. I hope I've answered you, my sister. Mheno musikana, obvious. Ndakambodanana nemunhu wekuti ukamubvunza kuti unonoroora rini, aibva ati zvinobvunzwa munhu here izvozvo. Saka ndoda kuziva kuti zvoita here kubvunza munhu kuti unonoroora rini. Now, if you have to ask someone kuti unonoroora rini, ibva watoziva kuti asi kuda unoroora. Handiti, kana munhu akudanana newe because ari serious ka, anotofanirwa kunge achiratidza interest yekuti iwe ndonofanirwa kunge uchitomisa mabreaki. Anofanirwa kuratidza kuti ari serious newe, ada zvekunoroora. Unonzwa munhu achitobvunza zvekumba kwenyu, maitiro ezvinhu nekuti kwakamira sei and all these things, planning ahead. Ukaona wakusvika pakubvunza mukomana kuti unoroora rini, ndakuudzai kudhara. Pane futi something chauri kuitira munhu iyeye chausingafani kuita. Mazvinzwa? There's something you're doing for that person. Irafu isingaiti iyoyo, it's a red flag yekuti unotoziva kuti chero mumarriage macho haatsiuriki, haadzwi zvekuita. Ndo type dzinokudza kuti haundirambidzi kunorara kunze paweekend because ndairambidzwa namai vangu, hausi mai vangu. Harusi rudo irwo rwero. It's duty. It's lust. So murume waunoita zvekubvunza kuti unonoroora rini? Muna mumbori murelationship iyoyo for how long kuzosvika pakudaro naye? Musina direction. Uchiwana mixed signals. Zvichida uri kutomumanikidzira, haasi kutoda nezvako uri kumumanikidzira, o muri kumupedzera nguva kana kuti ane zvaari kubenefita kwauri kana kuti muri 10 pamunhu iyeyo. And haasi munhu ari serious. Hauzombosviki pakubvunza munhu zvoti hanzi unonoroora rini. Iye anofanira, iwewe wega semunhu unofanira kuti ai guys. Anyway, zvakaoma ndabatikana, ndakutosiya relationship, better ndigare ndisina, ndichengete mwana wangu. Aiwaka. Unofanirwa kungwara, unofanirwa kushandisa wisdom, especially vane vana, single parents, whether you are widowed, divorced, or what, or wakamitiswa, or whatever. Ukaona murume, ndambozvitara makuseni, ukaona murume ane system yekubvunza kuti vana varara here, chaari kuda chete kuti vana varara here, aite sneaking arare newe. Asi murume wao unofanirwa kuona kuti uyu serious uyu. Anokubvunza kuti vana vadya here, vana vapfeka here, vana vari kuenda kuchikoro. Unofanirwa kuziva kuti uyu serious uyu. Vana vari sei? Hazvina basa kuti muri kunyika ipi kusina vana, anesawo effort yekuti chero asati akubvumidzwa kutaura nevana because muchiri kumboda kuona kuti zviri kupi. Concern yake nezvevana inokuratidza kuti this person ndinokwanisa kugara naye achidawo vana vangu. It's not just about the two of you. You are not going to live in an island to yourselves. Ichokwadi chemahara sister waudzei precious courage. I feel like tagging one vari kuzviita izvi but ndiri kutya kugumbukirwa. Okay, all right guys, I think I have helped someone. Have I helped someone here? Have I helped even one person? Pano wandabatsirawo here naye vanwe, ndabatsirawo here someone pano, kana kuti hapana hangu zvandaita. Pano here munhu wandabatsira. Kuna ane game here kubvunza kuti vana varara here, vana varara here. Kuda kungokodobodza chete kupinda mabhurugwa. Ndozvavari kuda. Hava serious. Koitawo ivo vanhukadzi, ivo ukaona iwe uri single parent murume, haambobvunzawo vana vako wakanyatsomudza kuti ndine mwana wangu, murume mukadzi wangu akafa, kana takaramba nemukadzi wangu wamutsanangura zvakaitika, usinganyepi in all honesty. Uchitaurawo chokwadi kuti takasiyana nezvakati nezvakati. Even if you made a mistake, be honest, be objective to yourself. Woita say, okay, thank you so much ta. Wotaurawo chokwadi kuti ndakamesa up, ndasati ndatomboziva ndiri kuita nezvei, I messed up. Be honest. Hatomborinei kana kumbobvunzawo kuti izvoni zvakamira sei, vana vako vanani, saka zviri kufamba sei, uri kuvaona here. And ukaonawo murume asingachengeti vana vake, ziva kuti iwewe haakwanisi kukubatsira kuti murarame upenyu huri right. Kana asingakwanisi kuchengeta vana vake, how can that person be able to look after your kids? Munhu asingachengeti vana vake is like an infidel.
haatozivi zvaari kuita, haazvidiwo iye wacho pachezvake, because haungaisawana panyika panapa wotadza kuvariritira, wotadza kuvachengeta, whether uri mukadzi kana murume. If the person doesn't show concern yevana vake, that a big red flag. Siyana nazvo, move on with your life. Usaswera uchitambiswa bhora remweya nevanhu vakadaro. Unofanirwa use your wisdom, use the spirit of discernment. Dzidzawo kuti uone kuti zvauri kuita zvinosvitsa kupi. Kurara nemunhu hazvichengetedzi relationship yako, whether murume kana mukadzi. Hazvisizvo, musazonyeperwa. Vanhu vangani wakarara nawo zvibvunze ikagara re relationship yako uchiri kungochemana nhasi, zvirwere pamwe watobatira zvirwere nekungofuti pamwe ari kundibvunza ndoziva sei kuti wakazodai, ndoziva sei kuti uri chichichi. Hatidaro. Hatidaro. Let's be honest with each other here. Now, I always tell you this, kuti muri kutaura nemunhu uyu akamborambana nemurume. This is my second marriage. Anditika ndakamborambana nemurume, andina kuzvitarisira pasi because ndarambana nemurume, andina kuzvidzikisira because ndarambana nemurume. Ndakaramba ndakabatira pamupendero nguva yaJesu. Nhasi unoyu, from the time I got married to the right person, I am making so much tremendous progress in my life. I have helped so many people who have been struggling in their marriages. Ndichitori mumarriage yekutanga ndisina kurambana nemunhu, handina wandakabatsira, ndaingozhamba nekuchema nekudai, but ndazororwa pacho kechitupa ndatobatsira vanhu vakawandisa. That's how I became a relationship coach, because ndinoudza vanhu reality kuti I did everything in my capacity kuti ndichengetedze marriage yangu, but zvakaramba to a point where ndingadai ndakauraya munhu, but God. Saka ndoda kuti muzive kuti kurambana kana kurambwa kwakaita kumashure hazviri kuti you are now a second hand thing yekuti munhu anenge kuti handiti uri mvana here, handiti wakarambwa kudhara here, ngatirare tese zvine basa re. Don't be loose. Zvinoitwa chete nemunhu asingarina self esteem, asingazvide. You don't love yourself enough, you have no self or low self esteem, you have nothing in life that you call your own. Desperation dzega to a point yekuti mazororana kwacho nenyaya yekuti warorwa nemunhu wawairatidza kuti desperate. Unonzwa vanhu vachikomplaina kuti murume wangu nini ari kutenga zvinhu zvese zviri muzita rake, hapana kana chiri muzita rake. Wakagara usingakwanisi kutaurawo zvaunofarira nezvaunofanirwa kuitawo nekumekawo madecisions, because financially you are constrained. Find something to do, be independent. Tsvagawo munhu anoenderana nezvauri kuitira kuti mangwana usazochema. Don't be in a relationship yekuti you can't even open your mouth to give suggestions, to give ideas, to give your peace of mind. Zvinotangira muchimukomana nomusikana, because vanhu vari kuignore red flags. Kana ukakwanisa kutaura chokwadi muchiri ikoko, ukaona munhu achikuitira rafu, achikuignore, achikupa cold shoulder, achikurova, achiita sei, ibva watoziva kuti hakuna, usazombomira kutombosvika pakurohwa kwacho. Kuthreatenwa verbally nekuudzwa mashoko anobaya moyo, it's enough for you to know kuti this one haizoshandi relationship. I have to stop. Okay? So guys, I love you and I'll leave you. May God bless you. Tichazosangana paleta ipapo. Vana bhangu mazvinzwa madha vari kutaura nemo. Ndakambonzi nemurume munhu ukaramba kundivhurira iwe wane mwana ukuti uchadzokera umhandara. Vanhu vakadaro havasi kutombosora vachitomboita tena. Iye ndiye anofanirwa kublokwa manje. Iye munhu anokudza kuti unofunga uchadzokera umhandara. Akakuudza kuti kurara nemunhu zvinofanirwa kungorarwa pese pese just because hausi mhandara. Ndiani? Who told you that? What is the purpose? Marriage inofanirwa kuenhancedwa ne-intimacy. Saka akakuudza kuti iwewe kuti relationship yako igare se-single parent or single man, kurara nevanhu ndiani? Chauri kutsvaga zvirwere. Ndozvauri kutsvaga. Uda kutora zvirwere. Usambofurirwa, usafurirwa, usaitiswa nana musoro bhangu kunzi hanzi chichi, usaitiswa nevakadzi, usaitiswa. Because there are some women vanoita vachitokubatira futi chaizvo kuti tiri kutozoita zvatofanirwa kuita. We have to be intimate. They are there. They are there. Vana Ben 10 vaona moto. And ameno kuti munenge muchimboenderewo ikoko musingazogoni kumekawo madecisions. Ina handisi kuti zvakaipa kuroora munhu muhombe pauri. But ziva ma-challenges, every decision you make, you have to know the consequences. Kana wadecide kuroora munhu muhombe pauri kwacho, unofanirwa kuziva zvazvinoreva. Kana wadecide kuroorwa nemunhu mudiki pauri, unofanirwa kuziva zvazvinoreva. Handitika, because mangwana zvakuzokupandukira usazochema. Zvakupandukira usachema.
usazoona kunge sekuti hausi kurespectwa because waroora munhu muhombe. It's your mentality, it's your mental state. Vari kohobho vakaroorana nevanhu vari varume vadiki vari kutofairwa nezvinhu because they were mature spiritually, mentally, psychologically, intellectually. It's not just kungokura kuti hey, tine 16 years difference, murume wangu ari older than me. Kune varume vari older than vakadzi vari kubehave kunge vari younger than vakadzi vacho, vari kubehave kunge mateenagers because they are not men, they are just males. Okay, they are just people going around vasiri mature. Anyway guys, I will leave you in peace. God bless you so much. Take care.